Inini nyaya yangu yakamira yakadai sezvizvi. Ndakafirwa nevana vamai vangu vaviri. Hapana kana musoro wakasimudzwa nevabereki. Vakangoti zii kuita sepasina zvakaitika. Zvakava zvakagara zvichindidya ini mumwoyo nevamwe vose tatasara vapenyu. Isu vapenyu hapana chakasara chichifamba muupenyu hwedu. Saka ndairamba ndichirwadziwa chero kuudza vabereki kuti zvinhu zvinotidai hapana musoro waisimudzwa. Saka ndakazongoti ndega aiwa chava chimombe chava chigotora, simuka uzvifambire. Ndakatanga kufamba, zvaingosarira muvabereki kuti vane kubata kwavakaita, saka zvakupanduka. Apa hapana aida kufamba, vese vabereki ndopandakatanga kuva suspicious kuti vachiti ignore nelife yedu yakaita madhende so. Ndakazosanganawo nevamwe madzibaba ndikati ini handinei zvakawanda, ndinoda munditire back to sender ane chekuita neupenyu hwangu. Vakandigadzirira munamato, vakaita mhiko dzavo. Ndakatanga kurota ndichiona zvese zvaiitika. Ndaimuka ndichingoti no, pamwe ipfungwa, havasiwo vabereki vangu. Kudzamara tazonzwa maresults kubva kuvabereki kuti mudhara ari kurwara, kutonzwa nemaraini, kuchembere kana kutaura haana. Takazobvunza kuti kuzonyarara naye amai hindava. Zvikanzi hapana, ndaiti munozongoya vafa. Saka nanhasi ndiri kuzvibvunza kuti shuwa here isu tainongedza vamwe vanhu kuti ndimi muri kutiroya. Apa back to sender yacho yakudzoka kuvabereki vako. Hanzi baba vari kungoti ndiri kutoona zvangu guva rangu, chekuraramira hapasina. Ungaitawo sei pakadai dare nhai veduwe? Iwe uri mwana wasangana nezvakadai. Ini ndakati zvetsananguro ndanoita nazvo. Sota yakabata chete pakati peupenyu hwangu. Handinei nekuti ndiani, hameno ikoko. Ende ndaisafungira kuti zvingabate vabereki vangu. Ndiri mumarwadzo chokwadi kutaura kuno veduwei.